Tinokudokeza iwa tetekerita wenu nozuma nhoko dzozuva rwechishanu mwedzi uno wachiwabvu. Tiri kufara kuti Johanna Mamombe pabodzi pona Cecilia Chimbiri wapuwa bhero nyasi naMutongita wanda achitapi kwaiva kubhadhare mari yo20 ozviuru zvomadhora omunyika. Tinoramba tichizvitenda izvi. Wamunanga Gbanyasi wagoreketa zvinhu zvakachamadza vanhu vese wakagoti iwo Zimbabwe iri pakati ponyika dziri waridzi wezambuko rokazungura. Kwaiyo Zimbabwe iri bekutaikiwa nokuti vachatowakawo mugwagwa unobva kuguta roMapopo Maro Victoria Falls ichienda kukazungurako. Aya ndo mashura padunhu mawakuru kunyepa kwakadari kunotorwadza. Heno kana wakuru woBotswana noZambia wakareka ugohati wareke kugoita mapwapwa akadari mangwana. Iwo wamunanga Gbanyasi wanga wari kuparura zviri pamutemo kachidimbu komugwagwa wakapuwa mari nevanhu vekuJapan, Japan Aid wakapa mari yomwaka weAmerica inosvika 20 anoribodzi omamiliyoni omadhora. Ichi chikamu chopamakuti chirundu ndo chakanhadziwa chikaingidziwa kufara chikaisiwa pabodzi pono mumwe mugwagwa kuti zviite zviri nani. Toramba tichivatenda wana Japaniwa. Wamonzora wagoita muyembe kuvanhu wachiti vanhu vakareka nei kugoita zvokuratidzira kana kuita zvimwe. Iwo wachitadzawo kuziva kuti kutoniwa vamwe vanhu vatori pamberi pomatare odzimhosva kureketa kuno nokuda kwokuti wakareketa zvokuti kureke kugoita zvokupfunduniwa bumbiro romutemo. Izvi zvinotorwadza nokutoti wakutosora nokumhura vanhu venyika kuti vanofunga ba iwo wegani ndiwo vanofunga. Zvinotorwadza asi paribe chisingapere mabi angu. Pai mangwana takaringana nonhau yokupfundunwa kwebumbiro romutemo iyi kwai kuchaitiwa imwe kokoro padandemutande rinenge rine vanhu vanenge vari kureketa zvinochokuita nonyaya yebumbiro romutemo iyi. Pai wakaringiwa kuti wagoreketa ipapo vanosanganisira Justina Mukoko, Alex Magaisa, Hopo Ching'ono naMatai Chipekweza, Ivan Mawarire, Musa Kika pabodzi pono Makereke pabodzi pono masangano akazvimirira ega. Toramba takaringa tichigokunyepai zvinenge zvichitikapo mangwana. Tikange taboya kuti zvichaitirwa poi tichakunyepai mabi angu mugozvionere nokutetekera Megani. Akamboita mutungamiri weguta reHarare Herbert Gomba kwai agobenutsiwa kudare rodzimhosva achipombewa dzimwe mhosva dziri pachena dzaari kutangisira kupombewapo kare. Zvinotorwadza nokuti paagobisiwa agopombewa dzimwe mhosva dzakati wande wande dzokunzi akaita kuti masimba ehofisi yache aisiwe pasiripo. Heno mabi angu tichagoramba takaringa tinoemba kuti achagoburika kana paribe nyaya. Sabato roZANU-PF kwaira goti iro raudawo kunhadzira rimwe bumbiro romutemo romubato mavo rinoita kuti vanhu vavo vagoite zvizombi. Kwai vanhu vavo vanofanira kugoita zvidzoi zvinofanira chete kuvhota zvichienderana nokuti zvindimbane ari pabato pavo hwii kuti sei wachizogovhotera munhu uyu. Ipapa mabi angu aiwa kutoita kushinga chaiko. Bhangi ronyika ragoti iro raakuringira kuti makwiro ezvinhu munyika achagokwira chete zvokusvika pazvikamu 55 kubva muzana zvopagore nepagore mumwedzi wakakunguru. Kwai wari kuringira kuti kukwira kwezvinhu kunoderera kubva pakuri pari zvino kuti svikira padanho rii. Toramba takandoringa isusu tichiimba kuti wachareka kugoita zvokunyepa kuti zvaderera izvo zviribe. Iro bhangi ronyika kwai ragoti iro kwaita mari yomabhizimusi madiki vanokwanisa kuenda kotora wagotora. Kwai kuno mamiliyoni 500 mari yomunyika aisiwa ipachena kuti wagoende kotora vanokwanisawo. Heno kana waripo vanokwanisa endai motora, ndo mari dzinoita kuti vanhu vagobudirirewo idzi. Mari yokuAmerica sondo rino kwai iri kutengiwa nemadhora 40 anomasendi 52 omari yomunyika. Kwakapuwa mari yokuAmerica inoita mamiliyoni 31 chaiwo musondo rino. Toimba kuti ichaseenzesiwa kuti nyika igobudirire. Titatamuke kuenda pasi rese.
bato roANC ringangopazika kureketa kuno nokuti nyasi uno raimisa basa munyori mukuru waro Makashure kuti areke kugosenza pabasa, uye Makashure abva atiwo akumisa basa mutungamiri wenyika ari mutungamiri webato roANC Cyril Ramaphosa. Kuchavira Tsvimbonodohwe, tinoramba takandolinga mabi yangu. Kuno vamwe amai wokumari wapa wazvara wana wanosvika wapfumbamwe wabvana washanu nomagwicho mana idi pasi pano aiwa pazvinoramba zvindoitika zviribe kumbooneka. France noRussia zvaakutotukana zviri munyika mawamwe muCentral African Republic kureketa kuno France yagopomera Russia mhosva yekusikinya tokono. Russia ikagotiwo France yakuita mapwapwa wakutoda kutomisidzana imomo. Hino kana wakasarandudziwa neyowo nyika yeCentral African Republic. Tanzania yaitawo imwe wenyika dzakati wande pasi rese dziri kurambidza ndege kana vanhu vari kubva kuIndia kuti varambe vachipinda munyika mavo. Toramba tichivimba kuti kwedu vachagochinjawo mushobho wagoite zviri kuitiwawo nevanhu pese pese, uye kuzomirira kuti chitange chaputika kuti vagochinje kuti varambidze vanhu vavo. Kambani yawamasiyiwa Distributed Power Africa kwai yagotiyo ichadaba zvokuwaka gwenyaro magetsi ezuva kukambani yonyanza Light Metals. Kwai izvi zviri kuitiwa nokuti Nyanza Light Metals iri kunonoka kuwaka zvavari kufanira kuti wawake kuitira kuti vagopuwe magetsi avo. Hino kana zvikakubudirira kuti vazozviite pamberi pano. Anonzi Elon Musk ati dande mutande rachera ano vanhu vanosvika zviuru 500 wakatomirira kuti ritange kushanda. Kureketa kuno ati atotumira mamwe zvitundumusere kuenda kumwedzi kuti zviende kuonhadzira kuita kuti dande mutande ribudirire zvakanaka. WaTrump mukaarikidzwa kanyasi wagobenutsa wavhura pawo wegani pavanogona kuparura mashoko paribe anoarambidza. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachizoti kudini. Tiri ipapo mabi yangu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.